iyi nyaya yegeza revolution inyaya yevanhu vari fresh. Isusu maitiziva here? Isusu maimbotiziva, ende hatina kana kutomboedzana navo vanhu vese vamuri kutotaura veG4 hatina kana nezera navo, madhara ese vanhu ivavo. Handitika isusu titori enew blood, handiti ndo riri kufamba navageza b tisarowaka mudzingwa nyoka yemabhunu nani. We are of the same generation, handitika we are the new blood baba, zvekutoti isusu hatisi kufamba nevanhu vese vamuri kuonava kana kuti vari kuita sei, but so far sekutaurwa kwazvakaitwa munzira dzemasoja dzatiri kufamba nadzo. Kulien TV atibatike zvechopu. Kulien waswera sei mnin'ina? Inini ndaswera bo. Ndakanonoka kusangana nemhinduro yaComrade Chinogurei vachitaura pamusoro pemashoko andakataura. Matauriro avakataura ndo matauriro aComrade chaiwo. Ndo matauriro atinotarisira kuti anenge achitaurwa nemunhu kana kuti matauriro emunhu ari murevolution zvakakwana, ari murevolution zvakazara. Handitika nhau inoitika panapa ndeyekuti isusu tiripo nekurwa hondo yekubatanidza vanhu sekutaura kwatiri kuita inini na baba Chinogurei tine muromo mumwe chete, but une pauri kuda kuti unyatsokungoti tinyatsokulinka zvakanaka kuitira kuti pakutaura kwedu panapa patitaure muromo mumwe chete wekuti tionekwe direction yedu, kwete kuti vanhu vachinzwa zvandinenge ndichitaura inini vanenge vachizvinzwa somehow, vachinzwa aChinogurei vanenge vachizvinzwa neimwe nzira inoita sekunge pane patinenge tisiri kunyatsokulinka zvakanaka. But isusu pachezvedu kana tichitaura tinenge tichionana kuti tiri kutamba nhabvu imwe chete. Baba Chinogurei inzwai nhau yandiri kuda kutaura. Nhau yandiri kuda kutaura panapa inyaya diki haina kana kutombokura. Iaudio pfupi chaiyo, but ndoda kuti nditaure kwamuri. Ndoda kutanga ndakumhoresai maswera sei zvenyu. Ini ndaswera zvakanaka. Manheru zvawo ndizvozvo ndiri kurekodha audio. Chandoda kuti nditaure panapa inhau yekuti vanhu, ndoda kunanga straight to a point yenyaya dzevanhu veG40. Vanhu vari kufungidzira kuti pamwe G40 kana kuti kudii, hapana chinhu chinonzi G40 izvozvizvi. Hatisi kutomboziva chinhu chinonzi G40. Handiti munoona here last time ipapapa tine mazuva atakanga tiri pachallenge yekuti vana Comrade Saruwaka vakanga vachirwa nenyaya yekuti paitwe madonations kuti patambwe nyaya dzaComrade nyoka yemabhunu. Chimiro chavainacho munochiziva nemi ipapo. Saka nyaya iri panapa ndeyekudai so, ndeyekuti vaChinogurei vaSaruwaka vaya na Ningirikiri na iye mukomana uyu mudzingwa, muchivaona vakadaro, vakomana vaya vane nhau dzavari kutamba endi vari vanhu vari kudhonza futi belt rekurwira mazuva eupenyu hwavo nekuti vari kusenza, vane mabasa, vane zvimwe zvinhu zvavari kuita. Saka ndinokumbira kuti ndikukumbirirei ruregerero futi kechi2, handitika, on their behalf, sezvandakamboita paaudio yangu yekutanga. I'm sure ndakataura saizvozvo, handitika, but haizi nyaya yekuti vanenge vachikufuratirai kana kuti kuita sei. But coming to a point yenyaya yevanhu vaya vanonzi vana Saviour Kasukuwere nevamwe vakasiyana-siyana, kana paine vamwe veG40 vanogona kungoita pop out munyaya dzakafanana nedzidzi, vanhu vakajaira zvepolitics vanogona kungopindira pese pavanenge vachipindira. So far hatisati taane nguva yekuti tiri pascreening exercise, handiti mazviona manje. Inzira dzemasoja dzine maprocedures acho adzino anoteverwa, I mean maprocedures anoteverwa madziri. Nzira dzemasojas idzodzidzi inzira dzekuti dzinotoda kutoshingirira nekubata zvishoma nezvishoma nekunyatsokufunda madziri, nekuti dzinenge dzichida kuti mutarisane. Munoziva zvatinoita paipa kana tichimacha kana kuti kufora,
semasoja paya pakusimudza gumbo unotofanirwa kutomeka shuwa kutoti uri kutotarisa mumwe wako kutoitira kuti pamunosimudza gumbo munotosimudza mese richitsika muchisimudza rimwe munenge kuitira kuti mufambire pamwe chete. Handiti munozviona manje. Saka havagone kuti vakati vachimhanyisa ivo mhanyisa iyi. Screening exercise yamuri kutaura iyo ichaitwa ine nguva yayo. Ndofunga ndo mamwe mapinduriro andiri kuita mune mamwe maaudios evanhu vakawandisa vari kutaura muromo mumwe chete wekupopota nezvenhau kana kutombotuka nekutishaudha pamusoro penhau yenyaya dzana Saviour Kasukuwere nanani. Handitika ndakataura ndikati screening exercise ichazovapo kumberi uko, but so far for the time being tiri kumhanya nenyaya yekuda kumobilizana kuti vanhu vagone kuita one nation, vanhu vafambire mukati menzira imwe chete. Ngatimbomirei nyaya dzekukonana tiite seunge tiri mapenzi zvedu. Avo vanhu vamuri kuona vari kubudikirawo comrade Baba Chinogurei, chimbosiyanai navo, chimboitai unge musiri kuvaona zvenyu. Ichasvika nguva yavo manje yekuti tizotanga kuzobvunzana kuti aiwa apa tiri kusangana papa ko auya neuyu ndiani. Handiti muri kuzviona manje. Hakuna munhu wese ane zita riri dheti anofanirwa kuti azokwanisa kuzonzi ane paachazoda kudhastwa achidzoserwa panzvimbo yaanofungidzira. Hakuna, never, that is not going to happen. Iyi nyaya iyi yegeza revolution inyaya yevanhu vari fresh. Isusu maitiziva here? Isusu maimbotiziva, ende hatina kana kutomboedzana navo. Vanhu vese vamuri kutotaura veG4 hatina kana nezera navo, madhara ese vanhu ivavo. Handitika isusu titori a new blood. Handiti ndo riri kufamba navageza B tisarwaka mudzingwa nyoka yemabhunu nani. We are of the same generation. Handitika we are the new blood baba, zvekutoti isusu hatisi kufamba nevanhu vese vamuri kuonawa kana kuti vari kuita sei. But so far sekutaurwa kwazvakaitwa munzira dzemasoja dzatiri kufamba nadzo isusu tiripo nekuti tiri kutora munhu wese. Handiti mazviona manje. Shipi yedu isusu iri kupinda munhu wese, iri kupinda mhuka dzese. Ingarava yaNoa iyi yamuri kunzwa iri kufamba iyi yakanzi moto weNinevha naComrade nyoka yemabhunu, inotsonzi futi ngarava yaNoa. Handiti mazvinzwa. Iri kutakura mhuka dzese, nyoka iri kutakura sofa, mapere neshiumba. Handiti muri kuzviona. Asi mukupinda kunenge kwaita mhuka idzodzo mukati mengarava yedu tinoda order. Handiti muri kupaona. Kune vamwe vanhu vanongopindira vachingoita sezvavari kuita. Munoona ana Gambako vakapinda vachisvika nhasi unoyi vari kuita kunge vanhu vane power, vachitinetsa vachitishungurudza kumakotsi uku. Ndofunga muri kuona zvese zviri kuitika izvi. We never been friends with Gambako. Hatina kumbobvira takambofambidzana naye, munhu wataiblema from the beginning. Handitika but so far tarisai muone kuti ane machances akadi. No wonder I wonder kuti why imimi musingatombotivhunze kuti ndaimi varume imimi ko Gambako ari kutomira nemakumbo ake pakati penyu makatonga mutori chaunga. Ari kuiwana kupi nhingirikini chance yekuti amire pakati penyu asina kana nenyadzi, asingatombonyare pakati penyu imimi. Handitika tiri kumbofokasa nezvimwe zvinhu zviri paground baba. Vakomana vamuri kuona vakatakura mamwe maweights, mamwe mahombe vamuri kuona vari kumberi avo watiri kuti ndo manhingirikiri macommanders edu erevolution, vanasarwaka, ana mudzingwa vese avo, varume vese vamuri kuona vese avo vanisingagoni kutaura nemazita. Handiti muri kupaona manje. Pane zvakawanda zvinhu zvavari kuita varume vaya havasi kurara. They are having sleepless nights munguva dzese, every day. Handiti muri kupanzwa. Havasi kurara, kushungurudzwa nekuudzwa nekuitwa sei, kufonerwa zvese, nekutanga kufunga kuti saka pangaitwe sei, nekufonawo vachitofonawo vachifona bheki kuitira kuti zvinhu zvacho zvifambe, nekuti mutambo watinawo izvozvi zvauna kumira mushe. Ndofunga zvaitika nhasi kukoti yaComrade nyoka yemabhunu mazviona zviri kuramba zvichitipa stress. Handiti muri kupaona manje. Saka chinhu chatiri kuda isusu ndechekuti mukunge paine zvese zviri kuitwa zvese izvozvo, handitika divi richiita zvariri kuita, divi richiita zvariri kuita, tiri kungokumbira chete isusu kuti vanhu ngavabatane. Handitika ndosaka tiri kutaura tichiti iyi ngarava yaNoa iri kutakura mhuka dzese. Asi kana tichinge tazosvika manje kuti 40 days and 40 nights dzapera, mvura yapera, mvura yagasa zvino manje, handitika paya patinozotanga kuti taakutanga kutuma sawara richizotadza kudzoka, tozotuma njiva
njiva tikazoiona yakuuya yakatakura sora ichidzoka kwatiri manje, ndo patichazenge taakutanga kutaura kuti iwewe nzou uchienda kwako, iwewe shumba chienda kwako, iwewe nyoka chienda kwako, kubva nhasi tatopandukirana. Handiti muri kupaona manje, nekuti vanhu vese vamuri kutaura vese ivavawo vari kutoshuwawo kuti vauye kuzoita misikanzwa yavo vari mukati menyika yezimbabwe. Handiti vari kusuwa nyika yezimbabwe. Nyaya ingori papa chete ndeyekuti munhu wese kungomuona bhiti munhu akanaka kana munhu akaipa, mukamuona akuita kunge ari kumiramira aswedera. Vamwe vacho dzimwe nguva regedzai nditokutaurirai zvangu komuredi baba Chinogurei, mukusava neushamwari navo kwatiinako ikoko, pamwe havasi kutouya futi nenzira dzakanaka. Imi mukungovaona chete vachibudikira, but musafungidzire kuti vari kuuya nenzira dzakanaka kana kuti vanenge vaine munhu anenge avadaidza. Munhu wese ari kupinda. Ndimuri kuona kuti takazarura nhingirikini pakazarurwa nhingirikini yemacontributions ari kunzi vanhu vakwanise kuti pakwanise kuti paitwe mari, tivewo nehomwe yekuti inenge ichitibatsiridza nekutipusha kune malevels ese atinenge tichida kuti tisvike. Saka nyaya iri iyoyo manje ndo yakavhurira munhu wese kuti akwanise kuwana chance yekupindira pakati pedu, kusvikira makuzotanga kuzoona vamwe vanhu vachibudikira, vachinyatsokwana vachiita sekunge vari free zvakanyanya kumira pedyo nesu. But hazvisi kureva kuti isusu hatisi kuziva zvatiri kuita, asi kureva kuti isusu tine ushamwari nemunhu wese ari kupindira, but it's only situation iripo ndo iri kupa vanhu chance. Hanti mazvona manje, ndo iri kungopa vanhu chance. Stage yatiri ndo ine machances iwayo. Saka ini chandiri kukumbira zvangu ndechekuti mundinzwisise ipapo kuti zvinhu zviri kufamba sei. Hanti mazvona, ndakaneta ndabva kubasa kani, regedzai ndimbozorora. Handisi kukwanisa kuti asi ndangoita shungu dzekuti ndingotaura zvishoma ipapapa baba Chinogurei. Handitika kuti tigone kuenda kunonzwisisana. Murare zvenyu zvakanaka komuredi wangu, ndinokutendai. Hapana munhu wandisingadei nini kuwana wese weZimbabwe. Inyaya chete yekungoti tine pamwe patinombopota tichimbotadza kunzwanana, tichitadza kunzwisisana, but tine zvinenge zvitondipawo shungu dzekutoti ko tichazobatanawo rini. Handiti mazvona manje. Mamwe maaudio acho handichazosenda, muchaanzwa ndichisenda. Ina hapana kwandisingawanikwi. Handitika kana kunyoka yemabhunu chaneyo chaiko muchandidzwa rimwe zuva kuti ndinenge chitotaura nditori ikoko. Handitika handina wandisiri kufambidzana naye, nekuti inini ndiri kuda vanhu vese kuti vagone kusangana panzvimbo 1 sezvamuri kutodawo izvozvo. Handiti mazvona. Saka hatigone kuti titaure isusu takadambuka tichiita kunge vanhu vanoramba vachitadza kunzwisisa kuti zviri kufamba sei pakati pevarume ava. Tiri kuvanzwa vari kutaura chinhu 1, but vari kutaura vachiratidza kuti ivo pachezvavo havasati vava panzvimbo imwe chete. Ndizvo zvaakuita kuti izvizvi kaneni dzimwe nguva muchazonzwa. Handiti nditori nemamwe maaudios ari kutobudikira muchannel yababa yanhingirikini yenyoka yemabhunu revolution. Handiti mazvona manje, ndirimo imomo. Ndinototaura, handiregedze kutombotaura. Hapana pandisingawanikwe, ende handina chandinotya, ndinotaura with no fear. Handiti mazvona manje, ndinotaura ndisina kana chandotombotya kana kuti kuita sei. Handitika but ndinotaura ndakachenjera manje, just because we are fighting. Handipo nekuti ndibudikire inini pamberi pavenge wangu kuzviexposa, pamberi pavenge wangu ivo vasina kuzviexposa kwandiri. Handitika nekuti hapana munhu ari kutrusta mumwe. Handitika hapana kuvimbana. Handiti saka zvazvinoita manje ini ndinobudikira kwandinenge ndichiona kuti kuno ndinogona kubudikira, ndo pandinobudikira ipapo ndichitaura tinoda kuti tese tive safe. Handitika nekuti mudhara achititaurira isusu akataura kuti ivai safe kwamuri uye protectanai. Handitika udzanai kana paine zvinhu zviri kuitika, kurumidzai kuudzanai, mufambise information kuti zvigone kukuchengetai mese. Nekuti mudhara wakataura akati iyi revolution haisi yepfuti matemo nemakano iyi, inyaya yekuti tichanyatsokushina vanhu ava matumbu kusvikira vaempty. Handiti mazvidzwa vega vachazonyatsokuona kuti dzimwe nharo dzataanadzo idzi hadzichisina zvadzinobatsira. Ndo nyaya ingoripo chete. Handitika and we are going to make sure kuti tichafamba nenzira idzodzo kusvikira nharo dzavo vakunyatsokuona kuti kusvikira dzakuonekwa nemunhu wese kuti idzi nharo dzevanhu ava hadzisina basa, idzi dzatoo nharo dzisina kana nemusoro. Handiti mazvona manje, ndo zvinhu zvatiri kuita izvozvo mazvona manje.
Saka chatinoda ndechekuti mese imi makomuredzi mese kwese kwamuri kumatirimana ikoko garai muri safe. But chinhu chandoda kungoti ndingotaura chiti ndechengoti ngatidzidzei kunyatsokuudza vanhu vanenge vachibvunza, vanhu vanenge kuti tigone kuwapindura nemuromo mumwe chete. Zvandinotaura inini kuno kuimi muzvitaure ikoko. Handitika tichitanga taenda kunoonesana tichimbodiscassa semadiscussiro atiri kuita. Handitika, and I'm glad that now tiri kukwanisa kudiscassa pamberi pavo kuti vanhu vanyatsokunzwisisa kuti chii chiri kuitika paground. Pakati pangu nemimi chii chiri kuitika, tine zvatiri kugadzirisana here, tiri kunzwisisana here, tiri kuzvifambisa sei mukutaurirana kwedu isusu. Handitika kuti vagone kuzonyatsonzwisisawo kuti no, at least kana paine munhu anenge achida kuzoedhera kutibatanidza kana achida kutibatanidza auye achisikotaura ipapapo kuti ndo varume tiri kukunzwai nyaya yanyu yakadai so masara apa nepapa nepapa nepapa. Ndo zvakatoita revolution yacho. Handitika ndizvo zvakatoita revolution yacho, nekuti toda kuti vanhu vanyatsokunzwisisa nyaya yapanapa haichisiri yekumbohwandana kana kuita sei kana kumbohwandirana, yanyaya yekunyatsonzwisisana manje yekuziva of course zvekutrustana kana kuti wati izvo zvinhu zvichazoya kumashure zvichibvirira mukuti tinenge tabva rwendo rwakadii tichifamba tese. Handiti muchiona, handi muri kuzviona nemastages ekuzosvikira pakuzoti tisvikire pakuti tinogona kana kumisidzana tichinyatsoonana kana kusheya zvinhu zvakawandisa achasvika. Handitika, but chekutanga ndechekuti vana veZimbabwe tigone kuenda kunovasunganidza. Isusu tiri kutaurisa panapa apa, tigone kutaurisa mazwi ekuvaunganidza vachisunganidzwa panzvimbo imwe chete. Handitika, kuitira kuti vave ne1 voice rekuti kana vakataura, handitika, voice iro rinofanirwa kudonedza makomo chaiwo chaiwo, rinenge richitaura nekuti rinenge rine mathousands kana kuti mamillions evanhu. Handitika, hatingaiti mamillions evanhu vanoti kana vakataura panoita kunge parira gurwe. Aiwa, zviite tinofanirwa kuita mamillions evanhu ekuti kana akataura tinonyatsokufanirwa kunzwika kuti yazveshuwa vanhu vataura. Handiti muri kupona? Ndo zvinhu zvatiri kuda izvozvo, ndo zvakachengwa nababa Geza kuti tikange tazvigona izvozvo, handitika, zvatorwa kuti simba redu tanaro. Isusu hatifanirwi kuti titorwe simba nevanhu vakatitorera mari, ivo ngavasarire mari yavakatibira, asi simba redu isusu ngatitorei simba redu bheki nekubatana. Handiti chinhu chinoita kuti tive nesimba isusu kubatana chete, ndo zviripo komuredhi wangu. Maita basa.